timbori ani for us to be who we are. What were we before? Kuti nasi tizobe proud kuti we are Zimbabweans. What were we before? And who brought that independence? Who brought that freedom? Kwatiri. Pasirese around the world. Vanhu tinenge tichita maduties edu akasiyana siyana. Mumwe ari kutsvaira, mumwe ari kuita zvaanoita. Asi pane ma-needs atinenge tichida kuita satisfy in going around or going about those duties dzatinenge tichiita nguva nenguva. Tine zvatinoda kuita satisfy pakugara kwedu. Ma-needs, ma-basic needs edu. Maslow akanotarisa vanhu vese achiona kuti uyu angave president, uyu first lady anotsvaira, akaita come to the conclusion yekuti ma-needs edu akangofanana. Uri pamusoro, uri priest, uri pa ma-needs akangofanana. Sevanhu tese tigere pano pasi, mwene mwani zvaanogona kuita. Comrade Chinx vakaenda kuhondo vachiti ini ndinoda kunobatsira variko vakaenda ndiwedzere nhamba ikure kuti vari kurwira hondo tiwande, energy itwe boost nekuti tinenge tawanda. Asi akasvika ikoko ndobva apiwa role yekuti akaonekwa kuti ane chipo chekuimba, kwakutanga kuimbira vamwe. Achiimbira vamwe kudaro aisangozviita kuti ndiri kuda kungoimba chete, asi pane chaaizviitira. Vese vakaenda kuhondo, even vamwe vaisapota muno mawo collaborators. Zvanga zvakaoma tese tinozviziva. Saka zvaive zvichidawo nguva yekuti vanhu vambosununguka nyama. Dzimwe nguva vaiti vari kusununguka ikoko Chinx ari kuimba magombo akutanga kuputika. Asi hazvina kusvibisa mwoyo yavo izvozvo. They never despaired. But vakanga vachiziva kuti nechinangwa. Saka ndichitaura nema basic needs. Tiri pano nhasi nokuda kwema basic needs. Saka ndinoda kutaura nyaya yema basic needs. Tine physical survival needs dzeupenyu. Physical survival inotaura izvo shelter. Zvatinodya, food, mvura yatinomwa, drink, nezvipfeko. Those are the basic needs we all know. Kana munhu asina ma basic needs iwayo, munhu ari incomplete. Kana uchida kuti come up with a whole person, anofanira kunge achiwana ma basic needs ese iwayo. Vanyazayo semunhu wandinoziva, Nyazayo is the presidential photographer. He's been in the president's office for a long time. He's such a wonderful man, humble man, very sincere person. And I want to say to you, there's an English thing that I like so much, that great oaks from little acorns grow. Mitimi obeyo, great oaks from little acorns grow. Muti wamuri kuona uyu wakajarwa kamodzi kadikidiki kadai. Ukamera muti iwoyo ukaita zimuti ziwombe. What I want to say to you is, even that which is impressive had a modest beginning. Makatanga zima yenyu iyoyo zvichirwadza dzimwe nguva muchiuya kwandiri muchichema samai kuti amai honai ndatambudzika ndashaya. Ini ndikamuti Nyazayo, soldier on. You just have to soldier on, and you did that. Nhasi chiona pawasvitsa vamwe. You are not a selfish person. Wataridza chido chako. Chako to fulfill the survival need. Yeah, Comrade Chinx, as we affectionately call him, Comrade Chinx Chingai.
kana munhu achinge asina pekugara akasiwa ari panze anotonhorwa. Asi imi vanyadzai makati handidi kuona Comrade Chinx vari panze vatonhorwe nechando, ndinoda kuvapa pekugara. Shelter zvatinoita isusu maZimbabweans, you know what we do. Tinovaka dzimwe nguva tichishaya mari yacho enough money yekuvaka, asi tinoda kuvaka kuti tizvivhare kune hostilities dzakawanda dzepanze, mhepo inovhuvhuta, kuonekwa nevanhu kugoseka kuti hauna pekugara. Zvese izvozvo ndezvatei tichiitira. Tinozoti taamo mumba imomo tinoti chakafukidza dzimba matenga. Hapana anoziva kuti tadya here kana tarara nenzara tiri imomo, asi chakafukidza dzimba matenga. So don't even wonder why you see Zimbabweans vachidya nemuriwo kana vachivaka. We've all gone through it. You've told us of the difficulties you encountered along the way when you were building this house. Tese, hakuna asina to experience my difficulties in life. Comrade Chinx, welcome back. Oh, I love you, you know that. I love you, I love your music. I know. And even every day, you know what I do? I'm obsessed with physical fitness. So every day, Maxeni, I support local content. Only local content. I play Zimbabwean music in the gym. I alternate, I go onto the machine, I come onto the dance floor. Chitamba. Kumusununguranya. I think that Chitamba, Wonder Minda is my best song, #1. Hakuna song yenye ndisingazivi. Ndio tokona kuti kuimbira ndikatokukundai. Ndinova ndafunga zvimwe. Ndakuudzai kuti ndichatamba kana vauya muComrade Chinx. Ndio matambiro avo, but isu tisingatarire kutamba chete, tichitarira zvamunotiitira muchitifadza. Tine ma-relations akanaka fani. Dzimwe nguva vanhu tinenge takangogarawo kuvanhu vanenge vasingazivi zviri kuitika. Sewa ndidirira. Comrade Chinx vakauya rimwe zuva vakati, amai ndoda kuona mai vangu. Tikaswera, tikaita nguva yakanaka. Comrade Chinx, Proverbs 16 verse 9. Ndiri kurwadza mwoyo wangu kuonai makadai. But ndoda kutaura vhesi kusimbisai. Proverbs 16 verse 9 inotaura izvo kuti, in their hearts humans plan their course, but the Lord establishes their steps. Mumwoyo menyu Comrade Chinx maida zvokufadza vanhu muchiimba muchitamba, asi nhasi muri kupushwa muri muwheelchair. Ndo zvakada Mwari kuti nguva ino Comrade Chinx munenge maapano. Yes, dzimwe nguva tinoti ndo zvakada Mwari, but one thing we should not forget ndezvekuti Comrade Chinx vanga vari kuhondo. Zvimwe zvembatya dzavaipfeka dzanga dziri laced nemapoison kukuwadza. Saka vanenge vachirwara kudai vakaitwa vakafira mbiri, vakawanda ma-veterans vari kupera kufa. It is because of what they experienced during the struggle. Hazvina mhosva Comrade Chinx. Penyu makaita. Do not despair. Gamba rinofara kashinga. Amen. Takuunganirai nhasi Comrade Chinx. Takuunganirai kucelebrate upenyu hwenyu. Ndiri kufara. Thank you Nyadzai for this. Because tiri kufara. Hatidi kuzotaura coffin riri papo, toda kutaura nemi Comrade Chinx. Yes. Tichifara nezvamakaita. Tichikurumbidzai, tichikuudzai zvamakaita. Yes. Muchinzwa nenzeve dzenyu. Ndaona pamuchinitarisa uku nokuti vanhu vanenge vasingazivi the relationship inenge iripo.
kuti tinodanana, tinowirirana. Level 2 ndataura iyo survival needs. Pane safety needs. Munhu kana usi napekugara aunzwe kudzikama. Safety needs zenyu va Comrade Chinx nemhuri iri papa. Munoda kutiwo mupinde mumba menyu muvhara dhoo munyatsoona kuti hatakiya. Kune nyanya dziya dzinoda kupindira vanhu usiku hadzipinde nokuti safety need yenyu yapiwa, maipiwa nhasi iyi. Ndataura musipo ndikataura